Vadikani tasvika muchikamu chokupedzisira muye matinotandanisana nechiringazuva zvakanyanya, saka tinenge tongoswinya kuti tiwane mashoko ekukanda pasi rose. Tinoziva kuti chirongwa chenyu chiri muno, chiri kunze kwenyika, chiri kwese kwese. Tinokutendai nokuramba muchingotedzana nesu. Tapinda muchikamu zvakare chino ichi, regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vezwala vakabatana vachitsigirwa neNetherlands Embassy yavabatsira kuti tinge tine chikuva ichochi chekuti tigone kukurukura. Asi tiri kukutendai zvakare isusu, tiri kukuonai mazana nemazana muri kuteedza Facebook page yedu. Facebook page yenyu imimi inonzi Mai Chisamba Show Official. Hadzimwe idzi handisirini, inongotambika handiti sekutaura kwevadiki. Nyaya iri pano inyaya youpenyu, inyaya yenduramo, inyaya yekutsika pasi takati twi netsoka dzedu. Munhu wese ane donzo rake, munhu wese anogona kubatsira, munhu wese anogona kuti kuparwa kwemhosva kupere kana achinge azvifunga semunhu. Ndouya kwauri Rutendo, mashoko aunoda kusiya muhurukuro yese iyi yatanga tiinayo ndeapi? Maita henyu Mai Chisamba, ndine mashoko andabva ndabatira pamuromo danai paataura muchikamu chapfuura. Ataura nezvekuti 20 years mhosva inorova. Asi tichiri ipapo tinoona kuti pane pamwe panotozvarwa mwana kuburikidza nekuti mhosva yaparwa 20 years dzisati dzasvika. Ndichitaura kudai tine nyaya dzatinotambira seZimbabwe Women Lawyers Association. Mwana anenge ava ne5 years. Zvava ne5 years zvaitika izvi, Mhirizhonga yaitika. Hazvireve kuti hauchakwanise kunoripota. Tiri kukurudzira vanhu kuti vaende vanoripota. Nekuti pava nemwana apa, vana mazvikokota vedu veutano vanogona kuita anonzi maDNA test. Anobva arakidza kuti munhu wauri kupomera mhosva kuti akakumbunyikidza. Pamwe wakabva wamisa 72 hours dziya dzatataura kuti ukwanise kuwana post exposure ne-emergency contraception. Wosvika pakupona mwana, vanotora maDNA anorakidza kuti mwana uyu arimbori mwana 1. Zvichibatsiridza nekuferefeta kwemapurisa nyaya yokwanisa kuti iende pamberi pedare, nekuti kumbunyikidzwa kana kuti kushungurudzwa kana kuti kubhinywa. Ipapo ndo patinozosimbisa chichona chekuti mhosva hairovi, nekuti kana paane mwana kapa takuchikwanisa kuita maDNA. Iwe wakuchikwanisawo kuchitaura uchitsanangura kuti maitikiro azvakazoita kuti pave nemwana chii chakanatsokuitika. Ndizvozvo ndo zvakanaka kutandadzana nemagweta nai. Mumwe akauya nekuko, mumwe anouya nekuko. Dana yanga ari kutaura kuti pamutemo zvinoti. Asiwo Rutendo ari kuuya nekuko kuti apada pane mwana panodai. Saka muri kuona kuti pese takachengetedzeka. Vadikani regai ndidzoke kwamuri ndichiti kune vamwe vasingazive zvemaDNA tests. MaDNA tests ari kutaurwa naRutendo matesi asingaite zvokufungidzira. Nokuti vamwe vanhu vedu vazhinji vajaira uori. Havatani kuti vanhu vacho vakatengwa, vakabva vaburitsa kuti hasi mwana wangu, vakabva vazoburitsa kuti mwana wangu, vanga vatengwa. MaDNA tests haana tsvete. Kana atongotaura kuti mwana wenyu, haafananidzire kuti aiwa nzeve zvadzakadai vangangove baba kana kuti muromo zvawakadai vanga vaamai. DNA tests haina tsvete, haisikize. Saka kana muine zvinhu zvamuri kukadzika, pada muri kuchengeta vana vamusingafari kuti vana venyu, pada mune fungidziro, ndozotaura negweta redu kuti ayo mazuva ano tiri kufambirana neumhizha hwatingati pachirungu technology. Musarambe muita zvinhu zvokufungidzira, zviriko, kune meshini inonozviburitsa pachena. Ndakuya kwauri Geraldine. Mazvita Mai Chisamba, ini kurudziro yandingada kupa ruzhinji rweZimbabwe ndeyekuti kana pachinge paitika Mhirizhonga, kunyanya mhosva dzepabonde, ngatimhangarei. Nekuti chiri kuita kazhinji kuti mhosva dzepabonde dzirambe dzichingoitika inyaya yekuti dziri kuvanzurudzwa mungave mumhuri, dziri kuvanzurudzwa mungave mukereke, zvichingoenda zvakadaro. Saka takatarisana nekuti munhu anokwanisa kumhangara sei, anofanira kuteverera inonzi referral pathway. Makore adarika zvainzi kana munhu achinge asangana nemhosva yepabonde anofanira kutanga nekuenda kumapurisa, nekuti kuchipatara aitodzoswa kana musina police report hatikurapei pano. Asi izvezvi zvakaonekwa kuti ngatitange tachengetedza upenyu hwemunhu wacho aMhirizhonga. Saka chekutanga kutoenda kuchipatara.
waenda kuchipatara munhu wakunowana kurapwa, angava maronda, kungava kupiwa mishonga yekudzivirira pamuviri pasiri kudikwa, kana kuti ungave mishonga yekudzivirira kutapurira kwezvirwere zvepabonde, zvese izvozvo zvichiwanika kuchipatara. Wazobva kuchipatara munhu wakuenda kumapurisa, asi kumapurisa uzi hausi kungosvika muchaji office wakabata gotsi nokuti waparirwa mhosva wakutomangara chero wawaona. Unotanga wabvunza kuti ve-VFU kana kuti victim friendly unit, hauchangoona mupurisa wese wese. Ve-VFU vaya ndio vakatrainwa, vakanyatsa kudzidziswa kuti kana vachinge vachigamuchira mhosva dzakafanana dzemhosva dzepabonde vanotaura sei nemunhu amhirizhonga, umboo hwacho hunotorwa sei. Saka ivavo ndio vanozotambira nyaya yako kana uchinge waenda kumapurisa. Wazobvawo kumapurisa wakuenda unotsvaga zviya zvamborehwa zvekuti wakunotsvaga vanhu vanonyaradza mupfungwa, makauntsela, wakunotsvaga vezwala vanokupawo matanho ekuti nyaya idzi dzinofambiswa sei pamutemo, zvii zvinotarisirwa mudare zvichienda zvakadaro. Mashoko makukuti echenjedzo isinongoti herujira kufuka kana kuwaridza, asi regai tite zvakare kwamuri vadiwa vatariri. Kana munhu achinge abhinywa pabonde, kana munhu achinge abhinywa panyaya dzatiri kukurukura idzodzo, hazvina uchenjeri zvatiri kuzoita sehama neshamwari kuti ngavataurirane kana varoorane, ngavataure. Ndidzodzo wanano dzamunoona dzinenge dzisina mufaro, ndidzodzo wanano dzisina rudo, ndidzodzo wanano dzinopedzisira vanhu vatozokuvadzana, kana nekuti kana munhu abhinya zvaakureva kuti rabhinya raagandanga. Uyu wamakutitauriranai muroorane uyu ari kutotya munhu iyeyo. Imi makutambira mari kumba, mari yetsvakirai kuno, mari yepwadya ruzhowa, mari yedanga matora, asi uku hakuna mufaro. Saka tiri kuti kana iri mhosva ngaitorwe semhosva, yoshandwa semhosva. Bhinya iroro mukati meupenyu memakore, tinoziva kuti kana richinge rasangana nekubatsirwa, pada anozoita munhu kwaye achazotsvagawo rudo sezvazvinofanira kuti riitwe. Ndiri kuuya kwauri Danai. Patinotenderera munharaunda dzakasiyana siyana tichifamba neadult rape clinic nemusasa yatiri kushanda nayo tichisimudzira shoko rekuti mhangara kana iwewe wambunyikidzwa kuenda pabonde usiri kuda. Tine kamwe kambo kana kuti kamwe zvatinongotaura kuvanhu, tinoti pazvaitikira taura, taura pazvaitikira. Saka vana vanowanzofarira kukaimba kambo ikako. Saka ndokurudziro yandinoda kupa kune munhu wese kuti taura pazvaitikira, pazvaitikira taura. Unokwanisa kutaura nesu isusu magweta eZimbabwe Women Lawyers Association panhamba dzedu toll free. Chero usina airtime mufoni unokwanisa kutibata pa08080131 08080131. Uyezve paFacebook tiripo, ukangonyora kuti Zimbabwe Women Lawyers Association kana kungoti zwala zvayo unototiona, otikandira message kana paWhatsApp kana kufona, pese tinowanikwa. Mashoko akanaka wadikani vedu kuti vanodaira nhare dzavo. Noti vanhu vakawanda havanyatsogadzikana, akangofona zvishomanana kudai karira kaviri katatu unzi havasi kudaira Mai Chisamba, vanenge vakutodzoka kwandira havasi kudaira vanhu vai, vanodaira. Asi chatinoda kuti muzive chekuti kana tiri pamabasa ekuti munotiridzira nhare, kana kuti munotitumira WhatsApp, kana kuti munosangana nesu pamasaisai akasiyana siyana, tinoda kuti muzive kuti hamusirimi mega, kunenge kuine vakawandawo. Saka sekutigashira kwamunoita ndiko kukugashirai kwatinoitawo, kuuyawo kwamunoita kwatiriwo kunenge kune vamwe watotanga ikoko kare. Saka ngativei vanhu vanogadzikana, vatingati pachirungu vari patient, vachimirira rubatsiro rwavo. Imimi manga muchitandadzana nesu, madzidzei, maonei, pane here zvamuri kuziva zvamusiri kutaura? Zvanzi sunungukai kutiridzira kana kutinyorera. Hatitauri kana mazita enyu, tsindidzo iri pano. Pane wamunoda here kubatsira, wamuri kutadza kubatsira nekuti muri kutya vemhuri, muri kutya venharaunda? Uyu ndiwo mukana uyu wekuti mutaure mugobatsira. Mwoyo wenyu unofarawo kana muchiziva kuti mabatsira munhu. Munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chiye chabva chatsuka chikakwata. Asi regai nditore mukana uno wekutenda vatyairi vedu, vatyaira chirongo, vasikana ava vanoshamisa. Regai ndikutendei, ndinotenda rutendo. Geraldine naDanai tinokutendai.
zvakadi kusangana zvakare pane imwe nhapi tapi tondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinoweniwo Dr. Mai Chisamba.